Yatitangire pakutarira minyengetero yakaitwa naJesu. Tarirai minyengetero yakaitwa naJesu. Iri kutaura nhuna dzake pamutevuro wekutanga uri pana vhesi 39. Ichi ndicho chikumbiro chake chaicho. Handisi kureva kuti akanga asina kumbochikumbira pachinhu ichi. Gurumandira randakataura riya vadzidzi 8 vakanga vasara rinotitaurirawo kuti pane mimwe minyengetero yakawanda yaakaita pachinhu ichi, kana kuti pane zvinhu zvakarerekera ikoko. Pane mipiro yaakanga aita, mipiro namabasa. Zvikanzi kana uchiita chinhu chakarurama uri kutoita mupiro, uri kutoita munamato kuna Mwari. Asi tinozototanga kuona minyengetero pamusoro pechinhu chimwe chete chaishe wedu Jesu Kristu. Akunamata ave oga. Kazhinji kana tichinamata, mazuva mazhinji tinonamatira zvinhu zvakawanda. Mwari ndipewo $10 yeteksi yamangwana, Mwari ndipewo mari yelunch yamangwana, Mwari ndipewo, handoda kumbodyawo chimwe chinhu, handisi kuda sadza chete mangwana, ndoda kumbodyawo rice nechikeni, ndikuda school fees yamwana, nhingi uya wekubasa anondinetsa. Aiwa, mukati medzimba dzedu mune matambudziko akawanda wanda. Tarirai muone, ndikunamatirawo shamwari yangu adai kufamba aende kwakati. Ivai naye, ndikunamatira mwanakomana wangu kana kuti mwanasikana wangu anenge achienda kumutambo. Zvinhu zvakawanda zvatinotarisa, zvatinonyengeterera zuva nezuva. Asi ndinofunga kuti pane imwe nguva yekuti tinofanirwa kufokasa pane chinhu chimwe chete. Zvakafanana nekutarisa, tingadai tichitarisa chinhu pakutanga tonamata, pechipiri tochitarisisa zvakare, pechitatu towedzera kutarisisa. Pepiri pacho pamwe zvichida tinenge tanewo hutsvene, tichiziva kuti Mwari ambotinzwa tichitaura panyaya iyi. Asi ndicho chataakukonzentreta nacho, ndicho chatiri kutsvaga. Zvasiyana neminyengetero imwe yatinomboita inenge ine zvimwe zvinhu zvakawanda zvine gwirumandira yezvinhu. Asi zivai kuti chakakosha ndokunge usina chinopomerwa, uyezve uchiita zvinhu zvakarurama kana pane zvinhu zvauchada kuzonangana nazvo pakunamata. Munonzwa kunzi vanhu vanoenda kumakomo. Kumakomo vanenge vachienda kunoiteizha. Handika ndezvekuti vange vari pavo vega vachinamata, vachikonzentreta nechinhu chekunamata chete. Handizivi kuti vanenge vachinamatira zvinhu zvingani. Zvikanzi asi vamwe vanozoburuka kumakomo ikoko vane mweya mutsvene hati. Vamwe vanodzoka vakurapa, vamwe vanodzoka vakuita zvimwe zvinhu zvakasiyana siyana. Isi tinogara tine twakawanda twatinokumbira Mwari. Mukati metebhenekeri, mukati penzvimbo yetebhenekeri, pakanga pane vazhe. Inoitika zvinhu zvakawanda, inopindwawo navaprista vakawanda. Ndo pane mudziyo wekushambidzira, wekushambidza maoko ako nemakumbo. Ndo pane atariwo yendarira yavaipisira. Maprista aipisira ipapo akanga akasiyana siyana, asi namazuva aAroni akanga ana vanakomana vaviri chete vaikwanisa kuita zvinhu izvozvo. Vaitozongobatsirwa zvavo navaRevhi. Ivo vakanga vangove kutora vachiisa paatari chete, vakanga vasaite mamwe mabasa ose aya. Asi dai kuri kunzi zvinhu izvozvo zvichiri kuendera mberi, vangadai vava vapristi vakawandisa vanopinda panzvimbo iyoyo.
nekuti imba yaRevhi yakangoramba ichikura, imba yaAroniwo yakaramba ichikura, yakatozoiswa mapoka mapoka naDhavhidhi zvichienderana namazita amadzibaba. Naizvozvo takataura kare pamusoro peVazhi kuti Vazhi haina utsvene hwakaita sehweimba tsvene. Nzvimbo tsvene yaingopindwa nemuprista mumwe chete pamazuva aMozisi, achitungidza marambi, achiisa chingwa patafura nekupisira incense. Muri kuzvinzwa utsvene hwakanga huripo panzvimbo iyoyo. Makanga mune tafura neareta yegoridhe nechigadziko chemwenje. Hwakanga hwakasiyana nehwakanga huri panze. Hazvirevi kuti waikwanisa kuzvidza Vazhi yeimba yaMwari. Zvakanga zvisingatenderwi. Kana wakanga utori munhu usiri waIsraeri wakanga usingabvumidzwe kupinda imomo. Nzvimbo tsvene tsvene yaizongopindwa nemuprista kamwe chete pagore achiita basa rake pazuva reatonement. Takazvitaura zvese kudhara izvo. Asi kana pane mikumbiro yatinenge tichiita kuna Mwari, ngatiragidzewo seriousness yacho nenzira iyoyo. Pane mazuva ekungokumbira kumbira, pane zuva rekukumbira wakafokasa, une backing yokururama, yamabasa okururama, usina zvipomerwa. Kozoita zuva rekunge uri mutsvene. Nokuti tinenge tichinomira pamberi paMwari. Ndiri kuti chiko hama vadiwa, chingwa chinomirira shoko raMwari. Mwenje wakatarira kurutivi rune chingwa. Naizvozvo wainyatsovhenekesa kuti mweya wako hauna kufuririkana nezvinhu zvisina maturo pachinhu ichi. Rangarirai kuti chingwa chaimirira iwewe ka. Chingwa chinomirirawo shoko. Chingwa chinomirirawo Jesu ka. Iwe uriwo chingwa kana uri muna Mwari. Chingwa chakafanirwa kuita sei? Kudyiwa navamwe. Kururama kwako nekubwinya kwako kunofanirwa kuonekwa. Mabasa ako anofanirwa kuzivikanwa. Naizvozvo kana wakunzi wave patafura apa, wava chiratidzo chekuti uno umwari. Asi utsvene hunodikanwawo. Zvikanzi utsvene hwaibva pana mafuta akanga akasvinwa, aizoiswa murambi obatidzwa kuti avhenekere kuti chigadziko chemwenje chiya chiite mwenje unovhenekera pane chingwa. Mweya weutsvene ka. Takambotaurawo pamusoro pekururama kuti ungaite chinhu chakarurama asi hazvirevi kuti une mweya mutsvene. Ungaite zvinhu zvakati zvakarurama zvakawanda asi hazvirevi kuti une mweya mutsvene. Mweya mutsvene unodikanwa pakuva nokururama chete pazvinhu zvose zvaunoita. Kana wakaitawo nenzira iyi yekuisa utsvene pashoko, muteuro wako ungava sezvinonhuhwira pamberi paMwari. Ndosaka inini pachangu nenzira dzangu ndichiti teurai neshoko raMwari. Kuti musangoteura pamusoro pemabhisikiti amunenge muchida kana mabasa amunenge muchida. Teurai pamusoro peshoko raMwari, muchiteurirawo shoko raMwari. Ivaiwo nehutsvene pamunogara. Isaiwo hutsvene pamafambiro enyu. Ivawo nehutsvene pamumhu pamuviri wako. Muchizivawo kuti hutsvene hwenyu hunokwanisa kukanganiswawo nehutsvina hwavamwe.
Saka zvitsaurei. Kuzvitsaura kunowanikwawo paGetsemani nekuti Jesu wakazvitsaura kubva pane vanhu vose. Paaindosvika pakunamata, waizondonamata ari ega. Akanga ane boka raikwanisa kumunamatira, ravatatu vaaivimba naro. Nyangwe vasere vaikwanisa kumunamatira, nyangwe vari kudzimba vaikwanisa kumunamatirawo. Asi iwe woga ndiwe unoziva nhunha dzako pane zvinhu zvakakosha zvaunoda. Hatisi kuti kutenda kwevamwe vako kungatadze kukuponesa, nekuti tinozviwana munhoroondo, tinozviwana mugosperi, muvhangeri raIshe wedu Jesu Kristu, kuti nyangwe nevana vaye vakauya vakatakura mumwe wavo anorwara, handifungi kuti aikwanisa kuzvitaurira ini, asi kutenda kwavo kwakaonekwa, munhu akaponeswa. Jesu akasiyavo zvose izvi akazononamata ega. Chimwe chinhu chatinoona panyaya yeGetsemani ndeyekuti kana une musenzekete wawakapuhwa kana kuisirwa naMwari zvikagozha, ungaedza kuti musenzekete iwoyo ubviswe, nekuti Jesu akanga achida kuti zvinhu izvi tingazviti zvidhileiwe here kana kuti tingazviti zviregedze kuitwa kana kusandurwa. Asi mhinduro yakaramba iri mumwe chete. Usiri musenzekete waakazvipa woga, asi wakabva kuna Baba. Baba havana kupa chikumbiro chake, havana kubvisa mutoro wakanga waiswa paari. Vakangotumidzira ngirozi kuti dzimunyaradze chete, kuti chinhu ichi chinofanirwa kuitika. Nyangwe napagomo paya zvinonzi Ishe wedu Jesu Kristu aenda navatatu zvakare, Peter, James naJohn. Pagomo paakazonzi akazovandudzwa paya, zvikanzi nemuchirungu transfiguration. Zvikanzi wakaona Moses, wakaona naErija, anonzi Erija uya namapostori. Zvikanzi vakamusimbisa pane zvinhu zvaaifanirwa kuenda zvaifanirwa kuitika paJerusarema. Muri kuzvinzwa ka? Zvichitirakidza kuti pachinhu ichi wakanga watotanga kunamata pamusoro pazvo kare. Asi pakupedzisira apa wakanga waasiriasi. Mwari ane mvumo yekuti aiwa pachinhu chaunenge wakumbira. Nokuti pane zvimwe zvinhu zvatinongozvipa, misenzekete yatinongozvipa kuti yatinozvipa isu pachedu, yatisina kupuhwa naMwari. Mwari hatirambidze kuita zvinhu izvozvo. Anongoti itai zvamunoda, nekuti tinei chiti tiri kuitira Mwari. Dzimwe nguva tinozosvika pakuneta pachinhu ichocho. Ndopachati ndakambokuudzai kuti regedzai kuita zvinhu izvozvo. Iye anenge achitoziva kuti hai muchazoneta zvenyu nekuita zvinhu zvamunenge muchiita izvi. Kana maneta muchazodzoka kwaari moti todini Mwari. Zvikanzi kana mava noma wamadzikama, ndopamunozoti gara zviya okubvunza kuti iwe gara zviya waida kuita muprofita here, kwete zvamuri kuita zvekuromba here. Iwe gara zviya waida kuita mufundisi, gara zviya waida kuita chii, waida kuita dhikoni, kana kuti waida kuita muoni. Zvikanzi okay, chienda unoita basa randoda kuti uite iwewe.
handidi kuti uite muhoni, asi enda unoparwa maziso ako. Kana wabva kuparwa maziso ako aya, woenda unoita hwindi pabus terminus apa, ndo pandinoda kuti ushandire ipapo, uri hwindi. Izvi zvese zvakuti muprofita zvako zvauri kutaura izvi ndezvako izvi. Ndoda kungoti uite hwindi uchikoreketa mari uchipa kuna dhiraivha. Usazviita dhiraivha, uita hwindi chete. Zvikanzi wakadhiraivha mabhazi nemotokari unofa. Ndozvaunenge watemerwawo naMwari. Iwe uchaweda kuti waifunga kuti pamwe zvaakuendesa kubus terminus achakuitawo dhiraivha, kana kungokuti achingoenda unodhiraivha magonyeti. Asi unonzi enda unoita hwindi ipapo, ndo basa rako. Ndiro raanenge achida kukupa irori rawakambozvipa riya, wakazvitemera. Vamwe wenyu makaenda kunorirombera, vamwe makaita hukopo-kopo kuti muri wane. Makaita zvamakaita neuroyi hwenyu kuti muwane mabasa iwawo, asi hazvizvo zvamanga makatarirwa naMwari. Mwari haana kukumisai kuti muite zvinhu izvozvo. Zvichida achazokupaiwo mukana kuti murangarire ubenzi hwenyu nezvose zvamakaita. Mozoti aiwa Mwari, ndakatadza, ndakaita zvinhu izvi, ndadzoka kwamuri, chindiudzai kuti ndoita sei, chii chamuri kumboda kuti ndinyasoita chaicho. Iye agokupa chamunoda, mozvinamatira izvozvo. Haina kuti munamato wakadaro unorwadza, nekuti iwe une zvawakatarisira muupenyu hwako. Uri kuzviona? Ukunzi munhu anga achida kuita muoni, kuita muprofita, kuti agova nemabhillions achiita zveun'anga zvake, akunzi enda unoita hwindi pabhazi. Anenge atozviona kuti kumberi uko kune dambudziko. Iwewo kana uchida kuzouya kudenga, enda unoita hwindi pamabhazi apa. Nekuti wakada kutora basa iro rouprofita iro, uchapedzisira wakanganisika zvekuti kunyangwe kudenga kwacho haupindi. Iye anenge achida kuti uite hwindi uchibata vanhu zvakanaka, uchiverenga mari zvakanaka, usingabire vanhu, uchitaura navanhu zvakanaka, vanhu vachipinda mumabhazi zvakanaka, vanhu vachingokudza vachingoti mukomana uyu ari right, mukomana uyu ari right, uyu hwindi uyu ari right, anongotibata zvakanaka, uyu hwindi ari bho. Usafunga kuti Mwari anenge asingazvioni izvozvo. Izvozvo anenge achitotika mamakisi ipapo kuti all right, munhu uya anoteerera. Nyange akasazokupa chimwe chinhu muupenyu hwake, Elisa anenge achifadzwa newe uri panzvimbo iri pasi-pasi kudaro. Dzimwe nguva anenge achitofadzwa newe kupfuura kufadzwa kwaari kuitwa napurezidendi kumusoro, kana nemanaging director wekambani, kana anoona kambani. Ndanga chakanaka ndechekuti tiende kudenga. Zvino Mwari kana achikurakidza nyasha dzakadaro dzekuti aiwa, chinhu chawakafanira kuita hwindi, hwindi uchigara mu1 bedroom, iwe nemudzimai wako nemwana wako, ita mwana 1 mogara mu1 bedroom. Ndichakuropafadza iwe nemudzimai wako nemwana wako 1 iyeye. Unenge uchida kana 1000 vana, so makarutya avanhu. Vanhu vanongochema newe mazuva ose. Namazimaro ako iwawo navana vako iwawo anenge achingochema newe, Mwari achingochema newe zuva nezuva. Saka hatizive zvatinokumbira nenzira dzakanaka. Munomboziva here hama dzadiwa kuti kuromba chaiko ka, ndogara ndichitaura kuti huroyi, asi iko kuramba kutonga kwaMwari, kuromba kwayo kwamunoita, kuramba kutonga kwaMwari. Muri kupanzwa? Zvimwe zvinhu zvinongoda kuti ugomere.
Jesu akagomera asi haana kupuhwa chaaitsvaka, nekuti chaaitsvaka handicho chaida Mwari. Mwari anga achitoti chi, ndakakupa zvakare kare, izvo zvandakakupa zvakakunakira, ndizvo zvakafanirwa newe. Kwozoitawo kugomera kwokuti tinenge tichitambura asi tichifamba nekururama. Mwari haangatadzi kuzviona izvozvo. Mabasa okururama ose zvakafanana neatari, atari yeyi, yendarira, yezvibayiro. Chibayiro ichocho chinofadza Mwari. Ungazongoenda zvako kuchechi wozopfeka zvako kabhatyi katsvuku, asi Mwari akafadzwa newe kare. Nyange ukasaenda kuchechi hazvina basa naye izvi, nekuti anofara kuti unoteerera, unofamba wakarurama pazvinhu zvakaoma. Haufuririkani, haude zvevamwe, unongoda zvako chete. Mwari anozviziva izvozvo. Akakugadzirira denga uchiripo. Nyange akazokukwidza mumwe musi akati aiwa, uyu anyanya kugara muka1 room kuMbare uku, varumwa netsikidzi mazuva ano. Okay, unonga akamborumwa netsikidzi. Ndichaunza dzimwe tsikidzi muna 2028, ndozounza dzimwe muna 2030. Ndombomurumisa netsikidzi, asi muna 2031 ndichamuitira chimwe chinhu chikuru. Ndikuzvinzwa ka? Kuronga kwaMwari kwese iko. Iwo chimborumwa netsikidzi uri papo, uri kuMbare. Ndakazoseka manje. Rino rawiki rechinganiko remubhora. I think it was week 11, match day 11 kana kuti 12, I don't remember. Zvikanzi Dynamos yakanga yadyiwa neTriangle. Mumwe mudhara akati aiwa vakomana, ndokumbirawo kuti tsamba imbonyorwa kuhurumende kuitira masapota eDimbare. Zvikanzi chimbonyorai tsamba, vanhu vari pakutambudzika zvikuru, havafadzwe neadministration iriko kuDimbare. Izvozvo hazvina basa, asi kuground havasi kufara. Zvikanzi vari kungorohwa, timu yavo iri kungorohwa. Zvikanzi vanenge vachitsvaga zororo. At least dai administration yaivafadza, vanga vadaiwa nezororo. Zvikanzi havana zororo kuadministration nekuground, kuclub nekuground zvose. Dimbare yapedza kurohwa neTriangle, zvikanzi vakati haiwa, rekedza tiende timbonosapota any team inenge ichida kurova chiScotland. Asi Scotland yacho iri kungodya timu idzodzo, including Dimbare yacho. Vodzokera kudzimba, vonorumwa futi netsikidzi. Komana, zvimwe zvinhu zvinozowandira vamwe vanhu. Takapostera takungoona vanhu vakuzvisungirira, vakuita zvemadrugs. Vanhu vakungoluza hope. Ndare haana kumbotitadza kutaura. Akataura zvakanaka chaizvo. Tinofanirwa kuconsider mental health yevamwe vanhu. Iwe usanyanya kufungisisa. Zvekuda kuita managing director iwe wakanzi uita Hwendi uchigara kumateririni. Maflats aya asiri kuita nemudzimai wako nemwana wako muka1 room imba. Usada kuita vana vakawanda, usafungisise. Zvimwe zvinhu zvinongokupa stress. Do not force things. Dimbare fans are forcing things. Vari kuenda vachinosapota timu dzinenge dzichitamba against Scotland, vachifunga kuti vangangowana rufare. Zviri kutovawedzera stress izvozvo. Vanenge vachisapota vari pamwe chete neCapes United, nemafans eCapes United. Chenjere stress inotowedzera. Chingosiyanai nazvo, mongoregedza kuenda kuScotland yacho kana ichitamba.
mongosiya mongovharisa kuti zveScotland hatisida kuzvinzwa izvi. Yatimboona izvi kirabhu yedu izvi. Kana yakazobudawo zvayo muliga inenge yabuda uko. Pane chisingaperi here. Zvose zvinhu zvinongopera. Kana zvikasapera izvo iwe ndiwe unopera iwe. Uyezve kana iwe wapera zvose zvapera. Kuromba chinhu chakaipa. Nekuti kuromba kuda kuvhara kutonga kwaMwari. Matambudziko dzimwe nguva anotiwira ka kutadza kwamadzibaba edu akaenda. Hazvi kureva kuti wewe wakatadza. Asi wakaona chinhu chadhilewa pauri. Kana zvaitwa naMwari zvakanaka. Kuti iwewe hauchawana matambudziko nokuda kwokutadza kwamadzibaba ako. Zvonzi aiwa tabvisa munyama. Kwete kuti iwe uenda unoromba kana kuenda kun'anga kuti usairire zvinhu izvozvo pana vamwe kana kumarudzi anotevera. Chinhu chakaipa. Hapana munhu anopinda kudenga anoita nenzira yekuromba. Mirirai kutonga kwaMwari. Musandibvunze zvehondo dzemunyika zvakatosiyana izvo. Kuti hondo dzenyika tinofanirwa kudzerwa here? Tiri kutaura mapersonal matters anoafekta iwewe. Usaite zvekuromba. Usatevedze zviri kuitwa kune dzimwe. Jehovha anenge achitoita sei? Achitogadzirisa zvemhuri yenyu ipapa. Nekuti Jehovha haangaregedze kurova pamusoro pechivi chamunenge muchiita. Hakuna chivi chatisingaroverwe. Kana akachidhileya acharova mwana wako pamusoro pazvo izvo. Even wakapfuma. Unoziva dzimwe nguva kurohwa kunoitwa vanhu vakapfuma kwakasiyana nekwedu. Pane chimwe chinhu chavanongoroverwa nacho so. Muchingomuona kunge munhu akapfuma angone zvose. But sometimes pane punishment iripo. Akaromba kudaro futi. Anenge achitorwadziwa achidya mari futi. Maybe you think that is better. Asi kuzonzi haupinde denga kwakaoma. Kana matangwa nezvinhu zvakanaka makatadza kurudzi rwenyu, anokurovai neshamhu ine munyu mukapinda pazvinhu zvakaipa. Ichi chinhu chinobva kuna Mwari uye chinofanirwa kugamuchirwa. Kuitira kumarudzi enyu anotevera vana venyu nevana vavo. Naizvozvo chinhu chaunokwanisa kunamatira kuti chipere newe. Unenge uchinamatira kuti chiperere pauri. Kuti kana kuri kurohwa ngakuperere pandiri. Muitirewo nyasha vana vangu. Marudzi ako anotevera ave nemukana agare zvakanaka. Usaita kurobwa kwaifanira kuuya pauri kuende kuvana vako. SaHezekia mambo waJudha akafadzwa nazvo. Hachizi chinhu chakanaka. Nyangwe naDhavhidhi akachema akati, aya makwai haana chaatadza. Ini ndini ndatadza. Ndosaka zvainzi Dhavhidhi wakanga akarurama. Kuita kwaHezekia kwanga kusina kururama. Nyangwe zvake Mwari anga asina kumurova. Dhavhidhi paupombwe neruchiva rwake akaroverwa chivi chake akatenda nazvo kusvikira chabviswa nekurobwa kwakwana. Nokuti wakasadaro unoita kuti rudzi rwako rwose rurobwe naMwari rukatadza kupinda denga nekuda kwechivi chimwe chete chisina kuripirwa. Chivi chaikwanisa kungobviswa nenguva shomanana. Chivi hachina kufanana nengozi inoripwa nepfuma. Chinongoripwa nekurobwa nekuzvitenda. Yatipedzisirei ipapo handu. Hama vadiwa, musatiza kurobwa kwenyu chinhu chakaipa. Kana kurobwa kuchiuya kugamuchirei. Mwari anoda kutirova kuti agadzirise upenyu hwako. Dzimwe zvinhu zvamusingazivi ndezvekuti unokwanisa kurobwa ugogadziriswa futi newewo. Ugoitirwa zvakanaka naMwari. Muenzaniso waJobhu. Jobhu akanga asina kutadza zvake akarobwa. Asi akazviitirwa zvakanaka kwokupedzisira.
gamuchira kurobwa kwako, nyengetera. Nyengetera uchichema kuna Mwari. Uchirobwa zvako uchichema. Wakafa uchirobwa zvakanaka. Unongoziva kuti pasarawo paduku pevana vako kuti varobwe. Kwete kuramba muchida kuvhara, muchingopostpona, muchiita kuti rudzi rwose rwuende kugehena. Haungazoti tori nemusi wekupedzisira wakuti wakuda kuenda kuchechi, wakuda kuponeswa, uhambe uchisairira mamhepo ekumba kwenyu kune vamwe nouroyi hwako kuna vamwe. Mwari haangakubvunze here kuti ko vaya wavaita kuti vaipanishwa nokuda kwezvinhu zvekumba kwenyu nouroyi hwekumba kwenyu uda kuti tivaite sei? Handika vakafa vachitambura, iwe tongozokutora nekuti wanamata musi wekupedzisira tokupinza denga. Hazviitike nyore kudaro. Hazviitike nyore kudaro. Makaona mufananidzo wavarume vaviri, mumwe akanga ari kurudyi mumwe ari kuruboshwe. Jesu paakati, aiwa iwe uchava neni muparadhiso, musafunga kuti nemiwo munokwanisa kupinda zviri nyore zvakadaro kudenga. Jesu aingorakidza simba rake, asi dai kuri kunzi pakutongwa. Kutongwa kwakasiyana akomana. Uye haana kutongwa, imi makamirira kutongwa. Zvikanzi nomusi wekutongwa unenge uchitoziva mhaka dzako dzose, uchinyatsoona kuti apa hapana mukana wekupinda kudenga. Haukutombowesta time uchida kuti umbotanga wamborwisana naMwari, sezvamunonzwa zvaiya kunzi Jakobho wakarwisana naMwari. Kwani hakuna kurwisana kwakadaro kunoitika kana pakutongwa. Unongonanga kwaunenge wananga. Wakatozoshamisika wakunzi aiwa iwe uchienda kudenga, unenge waitawo rake. Zvose zvawakaita uchazviziva, pose pawakakanganisa nezvawakavanza zvinenge zvati pachena. Haizi nyaya yekuti vanhu vakuseke, vanhu vanenge vachikutarisa vachiti iwe wakanga une zvose izvo. Hapana anokuseka mumwe ipapo. Vanoenda kudenga. Iwe unenge uri pakati pavari kuenda kugehena, ndovanotongwa ivo. Hapana anozobva ikuwa kuti regai timborona ava vari kutongwa ava timboseka kuti vaita zvakaipa. Hakuna nguva yekusekana ikoko. Kana iwewe uchinamata uchifunga kuti uchazoseka vamwe, uri kuzvinyengera, uri kuzvinyepera. Ziva zvekwako zvekuenda kudenga. Izvi zvanani iri ndezvavo. Kana vakavatsurawo vakasanzwa vakasatendeука, zvazvavo izvo, siyana nazvo. Zvivi zvenyu ngazviripirwe varume. Tati hachina kufanana nengozi yaunoendesa zvinhu kumba kwananhingi uchiti ndoda kuripa ngozi. Chivi chakasiyana maitirwo acho. Chivi chinoitwa kare kuvaHebheru chaita kuti munhu adzingwe abviswe pakati peungano, kana kutakwa namabwe kana kufa. Uchenjere kuti zvimwe zvinhu zvinoitwa navana zvamunoita kana muchifunga kuti muri kuita makavanda. Vana vane system yekutevedza tsika dzamadzibaba. Unokwanisa kunge wakazvivanza zvichangobuda kuti baba vako vaidai so, vakanga vakaromba vachidai so. Nokuti mweya wekuromba urimo mumba menyu. Mwana anongomanikidzwa nekamwe kanhu so kaasina kujaira. Anga ajaira kungogara ari pamutambarikede. Kungomumanikidza ononga akusara kumashure kanhu kasina kana nebasa rese.
obva ngononanga kunoromba state. Ndizvo zvaitwa nababa vangu izvi. Mari dzavo dzose dzavaidziwana kuzinyuka riya randakamboona riri mubara inge riri richi, zvimwe zvuma nezvinhu zvavanga vakachengeta muhari zvanga zviri zvichi. Pakufa kwavo hatina kuzobudisa zvinhu zvakawanda here? Ko zvinhu zvavakasiya vakandichengetesa ndezvei? Murikuona, kuromba can be hereditary because Mwari anenge achida kungokupanisha ichecho nokuda kwechivi chai. Vana vane tsika dzekutevedza chivi chamadzibaba avo, vachingosairira kuna vamwe kuti vatambure. Kana wasairira wamuurayika, wangofanana nemunhu anobata kwiyo kana kudembura mapatsa achitengesa vanhu, wangofanana nemunhu anobhinya, anodzipa vanhu pahuro achiuraya. Kana munhu muchitangwa, kana iwe wakazvarirwa muimba yekutambudzika, makaona muchitangwa nezvakaipa, kuti muzive kuchengetedza chakanaka. Kana chauya, muenzaniso utoripo kare, nokuti makanga muri pane zvinhu zvakaipa. Muchachichengetedza chinhu chakanaka ichocho, muchachengetedzawo kururama noutsvene. Takatoona muenzaniso kare pavanhu vaIsraeri. Ndosaka tine nhoroondo dziyadzi, hakuzi kuti hadzina basa, dzine basa. Zvikanzi vaIsraeri pose pavaiti vagara zvakanaka vakutanga kuita zvinhu zvakaipa, Mwari obva avarova. Rudzi rwobva rwafa. Maona, otanga kuitira vana zvakanaka nokuda kwekuchema kwavo, voitirwa zvakanaka, rudzi irworwo rorarama. Rukafa rudzi irworwo, vana vavo vodzokera kune zvakaipa, vorobwa, votanga kuchema. Zvakanaka kuti tipote tichitaurira vana vedu nokudzidzisa vana vedu kuti varambe vakarurama panguva dzose, pamatambudziko kana pane zvinhu zvakanaka. Kana tiri pagudhu hazvirevi kuti hatichatadza, tinofanirwa, kana tiri pagudhu hazvirevi kuti hatichafanirwa kunge takarurama. Tofanirwa kunge takarurama tiri vatsvenewo, tichitevedza murayiro yaMwari. Chimwe chinhu chinondigumbura pamusoro pemadhimbarians, tsvina yandinoona iriko yaya, kuti isusu hatina masatanists mukanzuro here, hatina masatanists mumaminista here, zvekuti vanhu vanodhiraivha mazimota nekuita mazitumbu, kuita zvigananda zvinenge zvichibuda mafuta kumafinyafinya anenge ari kuseri kwehuro, kuita kusweta nemari nekugara negudhu. Asi muchipfuura muchinyatsoziva kuti pambare pamatererini paya materedza haashande. Moita zvigananda zvokuda kupa motikari kune vanhu, uchinyatsoziva zvishuwa kuti paya pambare paya hapaite, panogara pane tsvina. Imanje tiri kunzwa maskandari ekusiti of Harare. Kumaguta ese kwangu nemaskandari, nyange kuma-Rural Development Council kune maskandari. Hatisi kunzwa nazvawo. Munzvimbo dzevanhu veZANU-PF, kumasabhuku nekumachief kune maskandari. Muri kuzvinzwa? Kwose kune maskandari. Muhurumende tombonzwa mai president vachiti vari kunoita maclean up. Ivo havangambotaurirawo murume wavo here kuti dai mambotsaurawo imwe mari yamboenda kunogadzirisa zvinhu zvepambare kuti vanhu vangogarawo zvakanaka. Netsvina mumaguta umu, dai mamboisawo mari mwedzi woga woga yekuti tsvina
kupota ichitakurwa kubva mumaguta. Nekuti tsvina inounza kushayiwa kweutsvene. Kana munhu achikuisira tsvina arida kuti uye utadze kunamata Mwari. Isatanism zvangofanana nekuroya munhu kuti asabudirire. Tsvina iyeye haisi kuitwa kungonzi kutadza kwebasa kwekanzuru. Isatanism itoripo yatoentrenchwa mugovernment, mumaministers, mumaparastatals. Satanism yabata muhurumende, yabatawo nemukanzuru muyama. Utsvina hwatinenge tichingoona huripo, marara akangoungana. Kwozoti vanhu avawo futi venhikiri ava, vekugadzira magetsi ava, vepomona ava, ndo mamwe masatanist makuru iwawo atiri kunzwa. Handichataura nemazita avo. Ivo nevarungu vavo veGBV ava, urongwa hwesatanism huripo hwekuti vanyatsoona tsvina ichiungana uko, vakavhara dump site yekungoti vanhu vari kubhurodhi vagare zvakanaka nekuvhara dump site iyoyo. Dzimba dzakanga dzisingafanirwa kuuya pedyo nedump site iyayi. Zvinhu zvamakuti makugadzira magetsi nekuisa maindastri ikoko nekuda kuita sei, hazvina nebasa zviyazvi. Utano hwevanhu, vanhu vangani vakafa nekorera. Vanhu havasungirwe genocide. Kuuraya vanhu vakawanda kudaro nekuti kuda kungoita kakambani kekuti uite mari ipapa. Kana kungovhara kuti muite dzimba. Nyaya inofanirwa kutarisiswa. Kana vanhu vachiripiswa voripiswa. Kana vachisungwa vosungwa. Handifungi kuti pane munhu angasungwe zvake. But upenyu hwakaenda hwavanhu. Vanhu vari kutambudzika marara mukati meguta. Mari yekanzuru ichingotorwa yakambetanga ichibatwa nehurumende fair nezinara. Maservices akatanga kuleka. Hongu vaiba asi maservice vaiprovide. Zvakazobva zvazongomira zvichiitwa nehurumende iriko iko. Geopomona kune masatanists. Handizivi kuti ministry inoonerawo izvozvo izvo. Hatidi kutaura nemazita. Asi imwe yacho isatanism iri pachena. Zvose izvo zvinoda kugadzirwa. Hama vadiwa, ivai nehutsvene. Nyika ngaidzidzire kuva nehutsvene. Makanga muri vanhu vanonamata, asi ndiri kutoona kuti satanism iri kubata simba. Yadzika midzi. Iri kupromotwa nehurumende, iri kupromotwa nekanzuru. Kana yadzika midzi kudai, zvinonetsa. Zvinotoda kuti patodzurwa chimwe chinhu, paiswe chimwe chitsva chine hutsvene. Asi kwanhasi tombogumira pano riri zuva re22 rokuverengwa kweOma. Chisarai, garai zvakanaka. Amen.